Zvokutaura kuti vana vari kusiiwa pamawaya vachi vanhu vachitiza mapurisa namasoja. Ivava vari kutotiza mapurisa namasoja. Vechidiki hakuna chembere yakambobereka mwana kumusana uku. Ivava vechidiki ivava vatore mundosvika muchivape pfuti. Muchivape pfuti nebhutsu namabara zvokuti anoigona here kana kuti haigoni kana waitadza uchafurwa. Kana waitadza pfuti uchafurwa iwewe. Ukaigona chifuravo. Kudhifita nyika yako yauri kutiza. MuZimbabwe muno mavari kutiza vachimhanya vachienda kumusha uko, vachienda kuSouth Africa uko. Ivo muno rugare rwese. Rugare rwakanaka, uchi nomukaka zvakazara muZimbabwe. Zviri kutambiswa nevanhu veZANU PF. Saka ivavo vari kusiya vana pamafenzi ivavo vachizondeswa kumasocial welfare, vamwe vachifidha ngwena makarwe muna Limpopo. Vatore muvape pfuti vadhifite kubvisa mbavha idzi chete. Zvokusataura kuti ah, vana vari kudai vari kudai. Nhamo inopedzwa nemwene wayo. Ndochinatsa kukuudzai chokwadi. Nhamo ukasaishandira unofa wakaropafadzwa naMwari usingadi kushanda uchingoti aMwari vachandiona ndakanamata nemuprofita wakanditi ndichatenga mota. Unotenga mota wakagara, unotenga mota wakavata. Saka mota inotengwa nomunhu washanda akaite mari. Rugare rwunouya kuvazukuru vako iwewe warwurwira munyika yako iyoyo. Mbavha dzabva, rugare rwouya munyika. Uchi nomukaka zvakazara muZimbabwe. Zvinoda kungobviswa mbavha chete. Dziripo idzi. Dzine uchi nomukaka kusaidhi revanhu 5 ndovari kudya uchi nomukaka, vari kumora zvinhu zveZimbabwe. Uchi nomukaka zvese zvakazara muZimbabwe zviri kumorwa navanhu 5 nevana vavo. Kana dei izvezvizvi vanhu vachirwira kuti nyika inake, hakuna mwana anondosara akahengeka pawaya kubhodha uko akaita fanika sehembe yasiya yakanikwa mai vachitiza mwana. Izvezvizvi ukatarira vanhu vazhinji vari kukurosa Limpopo, vanhukadzi nevanhurume vakapfeka mapendi kutsvaka raramo, asi munyika menyu mune raramo yakakura asingaiti, yakaurawa nevanhu veZANU PF. Vakauraya ZANU PF, yakauraya nyika. Kuzvida kana kusazvida kwavo, vanofanira kutoziva ndo vakauraya nyika. Izvezvizvi hakuna mukuwasha, hakuna mbuya washa, mese muri kungofamba makabatana. Mbuya washa vakabata pendi yomukuwasha, nhumbi dzakasungirwa pakati pomusoro vachiinda kuSouth Africa, asi nyika yenyu ine uchi nomukaka. Munhiku werugare uri munyika menyu wakataurwa naChamisa, musati wanyepa. Munhiku werugare zvese nerifa rese ririmo muZimbabwe. But izvezvizvi ana mbuya washa navakuwasha makabatana mapendi muchivambuka Limpopo River, vamwe vachisiya vana vakanikika voita sevakanika manapukeni vachitiza mapurisa. Dei maitotiza masoja muchidhifeta nyika yenyu zvazviri nani.